hazvina kumira mushe pari kunzi zvoni avo vanhu vakasungwa avo mapurisa acho kana kuti ani akanga vatora iyeye akutanga kutora mafoni avo bcause mafoni ari kunzi akasizwa akatorwa saka ari kunzi akutanga kupindura mamessages evanhu akutanga kuvapindura mamessages bcause maloved ones vanenge vachitsvaga kuti vadikani vari sei zviri kufamba sei ndanzwa kuti masungwa chichi and stuff so panapa ndo pari kubudiswa nyaya panapa iri kunzi it's only in Zimbabwe where you get arrested and the ZANU-PF state agents start using your phone, answering calls and replying WhatsApp messages pretending to be you. This invasive tactic is a stark violation of private and personal rights, adding to the already oppressive environment. Ndo zviri kuitika muZimbabwe iko zvino panga pasungwa uyo Namatai uyo anonzi Namatai Kwekwedza ndiye anga asungwa so foni yake hama dzake ndo anga kutsvaga kuti sei tanzwa kuti watorwa chichi zvafamba sei chichi akatry kuiswa ma WhatsApp calls achitry kuiswa ipapa so abva vangopindura zvanzi no handiribo no it's fine ndiri correct chete ndoonekekini one word answer yapindurwa ende tozviziva izvozvo matactics iwayo anowanzoitika kazhinji kana pachinge pasungwa criminal ndo mumwe matactics anoitika especially vachida kubata marobas ese vachida kumaposition panzvimbo vanongokutorera phone then votanga kucommunicata nevanhu vawagara uchitaura navo wega iwo ndo mabatirwo anoitwa vanhu vakawanda iwayo saka unoona topiwa phone unzi pindurana navo vachida kupositiona vamwe vanhu vanenge vachida kutsvaga so ndo situation iri panapa muri Zimbabwe iri kuitika pakashata ameno munozvionawo sei zvinhu zviri kuitika zvakomana